mira pamberi pedera mambo mtasa yeso ndinochokwadi chabatwa nemwana mwana nifatsiro kushungurudzwa kwandiri kuita ndikushungurudzwa pamundi kuburikidza ndibaba nemwana nemuroora. Ndinoti kana ndichinge ndichida kuti ndipuhwo mainput ekuti ndirime pamundi, ndinorambidzwa kuzi mainput haasi ako ndeyangu. Mainput anenge abuda muzita rababa, mwana opindira. Mwana apindira panobva paita noise yakakura. Paita noise inini ndine agenesi ekuti hamukwanisi kuti mundirime mainputs nekuti inini kutogara kwandinoita kudai ndirikugara ndega. Ndakadzingwa futi nenyaya yemainputs iyo andiri kutsvaga kuti aripi ndirime pamunda nenguva, nekuti tikasairima nenguva tinozoshaya mainputs ekuru, tinozoshaya mafertilizer nekuti wana mudhumeni kwedu kuwane system yekuti mukanonoka kurima mozoti nguva yamune mauda kuzoti miti yamera mainputs emadrop anenge atopuwa vamwe vanhu, saka tinozoshaya. Saka ipapo panenge ndiri kumira ipapo kukurudzira kuti tirime tibatane tese. Baba vanenge vari kupushira kumashure nemwana wachinditi hauna munda, munda ngewangu. Mwana anenge achiti hauna munda, munda ngewangu nani nababa wangu. Zvadaroko inini ndine vanhu kundidzinga kwavakaita kudaro vachinditi ibva pano, ndakabva ndasunduruka ndikaenda kogara mubhani rinopisirwa focha kwe2 months and a half. Ndikazosimuka ndikaenda kwaDC ndikanotaura nyaya yangu kuLens. WekwaDC wakanditi dzokera wogare ipapo, nekuti ndandatombotsvaga futi kumbotendera vamwe mavhileji kuti ndingaonawo papi kana paine hapo anoda hake kuchengeterwa pamba ndichigara. Ndobva ndazi hakuna kumwe kwaunofanirwa ipopo pastendi papapo ndopaunogara. Kana waona kuti wakudzinga pamusha chaipo chaipo, iwe chiendawo wake pasaidi ubude mubhani imomo. Ndozvandakaita ndichibva ndavaka pasaidi. Wana ndikataiwa imimi chisare muchigara nababa namukoma, wana vakaramba kugara nababa namukoma, wachibva wanditeera zvikazi mama hatigoni kuti tisare nababa nekuti baba havaite sei, havatichengeti. Saka isusu tototeera imimi munoita sei, munotichengeta. Ndakasiya vana vakauya tikagara, ndikazowaka ndikapedza. Asi ndichiwaka futi kudaro ndaidzingwa futi ipapa kuzi ibvapo uri kuwaka kunga zvinozi une mari. Ndichibva ndaona kuti zvandomira, bva ndataura nevana ndikati vana handichakwanisi kuti ndirambe ndichienderera mberi kuti undiwana. Inini ndakotaurira hanzvadzi yangu iuye inditore itakure zvinhu zvangu ndichienda hangu kupi kumba. Vana vakachema vakati mama hamugoni kuenda kumba, chigarira hedu isusu muchingotishandirawo kuti mugone kutiendesa kuchikoro, nekuti tikasara nababa namukoma hatina chikoro chatinodini chatinozotombofunda. Apo matisira ipapapo ndo patinoita sei, patinogumira. Ndakashingirira kwauchingoshingirira ndichigara nevana. Ndikazodzimara ndikaendesana kucivil court kwaMutare. Zvakadaro civil court ndikasvika ndakaenda ndiri ndega ndisina akandimirirawo kuita witness kana chipi. Iwo wakanga vari vatatu, zvimurume nemuroora nababa nemukorori. Yapindirwa futi inini ndiri kutaura nababa kuti ngatiendese vana kuchikoro, mari yemanditengesera mombe haisi kukwana. Saka uye titauranei kuti tiite sei kuti tiwedzere vana mari vaende kuchikoro. Mukorori akatenga nyaya akabatanidza nedzake dzenandisikatozivi kuti ndo zvaari kundiita kuti ari kunditi kwazi ndo saka utombochitaura kuti mukadzi wangu ari kudanana neshamwari yangu. Ndakavhunduka nazvo ndikabvunza ndikachema ndikaita sei. Chibva ndaona kuti zvashaya basa ndopendakaenda kucivil court. Muroora akandibata achindisukumidzirawo achindirasirawo mauswa akati mbuya iwe uda kurohwa, ndoda kukuneresa nehama dzangu, handina chandakagona kuita naye.
mukorori akavhuna shamhu akada kushapura inini nemukunda uyu akagara akati ndimi munoita munokuridzirana namhai muchishungurudza baba muda kuuraya baba angu. Ndo chakazondipa simba rekuti ndiende kucivil court. Asi daenda kucivil court ndakatadza futi kubudirira. Wanditsikirira futi wakati ndiani pamuromo. Chibva ndashaya zvekuita zvikazi civil court ikati hatisi kukupa peace order kana protection order yawanga uri kuda. Chataakuita isusu takuti uende kuchiende kumaintenance nekuti haachengeti vana. Saka ndakangoona futi kuti maintenance yacho haina zvainobatsira. Uku ndiri kushungurudzwa ndichirohwa ndichiita sei. Saka ndakabva ndangoti ndiripo ipapa pamaintenance ipapa ndatotora mapepa nezvese ndakuchizviita futi. Ndakabva ndatanga kurwara. Obva ndabuda mutaundi kwakuchuya kuwana. Ndasvika kuwana anoziva kuti ndakataura nevana kana ndakaita sendakabva ndangodonha bva ndaenda kuchipatara kwakurapwa. Kwakubva ndakuita right ndichidzoka pamba pandangodivi pandagara. Asi ndakatomboya futi kuna changamiri ndichitaura nyaya yangu vachiti tichazoona kuti toita sei. Saka bopoto iroro harisi kupera nanhasi rindoripo. Ndori kungosvikira futi ruramba ruita nezve kuti ndipei mainputs ndirimire vana nekuti iwo wakatora mainputs wacho wakarima zvinobuda mumunda macho handina kana sendi randinoona kana kuti ndizive kuti mari yacho yahirwepi vana havabhadharirwi sikuru havaiti sei. Mari yavo inenge iri yekundomwa doro chete. Kana zvakatengesa mundo watakasiya kumusha kwamundoenda uko mari yese yakapera handina kana chandakaona. Izvozvizvo ane imwe mari futi yakatengeswa kwawakaenda kunjerama zvinhu zvavo zvawakapuhwa zvana baba hapana kana chakauya kuwana kuti wabhadhire vana school fees kana kuti waite sei. Iyezvizvi vana nematesti havana kunyora. Ndakazotadza kuti ndiende kotaura nematicha kuti ndimirirei mari ndiri kutsvaka ndozvokupai vana vachinyora matesti ndaandakarara nekushungurudzwa ikoko. Saka ndopendati regai ndimboende kwamambo ndizvowadare kuti munondibatsirawo sei murugaro rwangu. Saka mawana ndidini ndiri kuuya kuti mundibatsire. Kurorawo wakurowawo kundichaya ngekuti ndazotaurirei kuti pendandiri kutaurwa nemwana achindituka kuti kwazaona munda hauna chindichichiti aiyo kana muri nditi handina munda handisi kuri ndini ndakabhadhara chikwereti chese chemama musikabhadhari pamunda. Idini pendakazotanga kurima munda ndakumbira kuti ndisiyei ndirime ndakabhadhara mari yese. Saka kana musikadi kuti ndidzoke futi pamunda gore rinei dzoserai mari yangu ndichiendese mari yewana enda ndakabvisa kusikuru nekuti izvozvizvo vana vangatodzinga. Mwana akati kana usina kudzosera mafertilizer wangu ukatora mafertilizer angu ukatora mbudzi yangu ukadini. Ndikati mafertilizer ana kutora asi mukadzi wako akatora mabhegi 4 2 a top akatengesera baba mukuru wacho. Inini bhegi randiri kuziva i1 randakafanira kutora ndichitotaura kuti ndinoda kuti mapocha ndo randakashandisa. Saka pendakataura muromo wekuti ndiri kuti mukadzi wako akatora mabhegi 2 a2 a top ndisati ndapedza muromo ndo pendakazwa mbama yasvika imwe panapa. Ndikati mbuya wanyanya kundijairira. Ndakabva ndangoti aiwa hazvina mhosva mwanangu inini handisi kukudzorera chipenzera padhuze. Ndakabva ndamubata ndikachibva wanyanisa kurowa zvaunoda madiri ako ese nekuti inini ndikakudzosera ndinozoita mhosva. Saka ndiyo nyaya yangu yandauyawo nayo kuti mundibatsire. Imimi ndombonzwisisa mwana mukomana mwana wendi murora wake na baba murume wenyu muchato chaipo uri munere murume tana mapepa ndeya kana makulima pamusha munolima pake pake pamba penyu taisomborima pamwechete tichiri pamwechete asi tichirima pamwechete handina kuti chandaiona nekuti taiti tikarima pamwechete munokuhwa pamwechete kuchiika pamwechete izvozvo zvavisikaiti. Taiti tikarima tikakuhwa tikaendesa zvinhu zvacho kuGMB mari yese ndo waingoenda kuotora wachipedza kuya handina kana sesinzi wakandiroora baba handizivi dhora rauma handirizivi. kugara kwenyu mamumbogara sei mamu nemuchato ndovatori magariro acho muchato wakazotoya kutoti wechechi ndo wakazotosiririswa ndaingogara ndichingoenda kosheya kuchechi. Saka wechechi wakazosengera zi sinzi paipa paimboya mamasi wedhinga yapai ndopendakabva ndazi ngatichimbokuisei muchato
timboone kuti mukachata Saka uda zvimwe muchato makarambana. kunodini pakuzosvika pakusiparadzana kwetakaita ngekuti mwana unopindira pakati achidzinga saka inini ndakabva ndati maiyo ndati makarambana here nemurume kutorambani kutondiramba iye nemwana wake ndiri kutogara pangu ndega kundidzinga kwawakaita handina kuzogona kudini kuzogarapoba saka inini ndiritori kwangu ndega zvekutoti kuti ndirambe ndakaona kuti ndikaramba ndiripo ende hasha dzacho dzadzitori nemwana wacho kutoti kundidzinga kwaitaka ndaitokwanisa but my one chete ndeyekuti kana iri issue between mukadzi nemurume ko mwana ari kupinda baba ari kumwana ngaso iwewe muri zebras ndiani muri zebras ndi baba namai uri baba sei muri zebras ndi baba namai iwe hausi muri zebras so zvinoitika zvese papras haunei nazvo in actual fact you are not supposed to be there. You are not supposed to be there. Shagara ko pras ubeba. Shagara ko pras ubeba. Kana usina pras washaya pras enda ugare kuruzeva kwamai nababa kwaka. Iwe nemkazi wako. Haukwani papras. As long as mai nababa wachiri wapenyu iwe haupo. You only come in kana baba na mai pasina. Ende papurazi ipapo handipawo wega kuza wasi wega mwana. Nyamwe maina wabo wakafuma wasipo wana wese muri ma beneficiary ipurazi iro. Titese. Iwe unosumudza muoko wako kurowa mai. Ipapo chavanenge. Ai, unosina kupindu. Unosumudza muoko wako iwe kurowa mai akakubereka. Mai angawe benzi rakaita sei kaukudza mimi. Mai angawe benzi rakaita sei asi mai haro mai haro at all cost baba haro ungawa jaindi rakaita sei kana ungawa wabhemambanye dzakaita sei kana wamadoro rako rakaita sei baba haro mai haro hauzoikwanisi bangozi wamboza chinozi kutanda botso unokwanisa kutanda botso mai wacho achiri mupenyu asi wakutotanda botso usingazvioni kutotanda botso chaunobata chese hapana chinodoneka ungatry ichi ukatry ichi uchidai chabuda hapana woshaya kuti chikuti zvinzwa kusafambe chii haurwiri shanje dzababa haurwiri shanje dzamai mukadzi wako rusunga iwe wakamboruwa mai yako here saka sei wakafunga kuti zviri kuruwa mai wemurume ndozveidizi ndozveinyore iwe wako mai usina kubvira mumuroora wakawapusha saka rupenga iro iwewe ungafarirawo kuti iwe nemurume wako moenda kugara pamba dzakavakwa nemai nababa iye mai vacho gara mubhani munopisirwa fucha iwe nemurume wako motoita hopedzi kutoita hopedzi chitouya hope usati waroora izvo agara mubhani makaitei izvo wasvika munhu ari mubhani wakadii uchianga kugara kuti mubhani iwe newana urikuona mai vachiendeswa mubhani iwe vandiri muroora daamweni iwe ukagara mubhani mapenza mbani
because iwewe ka ndiwaifanira kunga utokontrora murume wako kutodziona murume zvatiri kuita izvi hazviiti zvatiri kuita hazviiti zvokuti dzimba idzi ndedzamai nababa asi mai wobuda unorara mubhani kana iwo kufunga kwako uri funga kuti hama dzimukadzi uyu pana vakazokufanirawo pese pazvakaitika zvimumbani ndandisati ndaroorwa wangazotaurwa asi wakasvika hondo dzise dziri mokai kungoita hondo dzao ndakangosvika zvakadaro wajoinira handinojoinira wakajoinira bcause mai autoda wakamuroambama wakamuroambama ukasikiza watorowa handina kumbobvira ndakawarowa intention yako inenge ini handinombobvira ndakawarowa asi zvatomutaura iwo iwe nemurume wako ibvai papurasi tsvagai kwei iwe nemurume wako urikuzwa shama iwe nemurume wako endai mogari kumusha endai mogari kumusha kwababa namai kana kuti endai motsvage kunoti inini kwei apa pamai nababa siyai vanhu varwire zvinhu zvavo hondo dzavo wadii wapedze hondo dzavo wari wangani wari tsu because iwe watoninyadza kuna mai muroro anonyadza kuna mai izvo renota kuti mwoyo wangu unorwadza zvese izvi ndikurwara ndakapondwa pondwa ende idomestic violence munoziva here kuti idomestic violence ende mutengo wedomestic violence munoziva kuti munotaura kuti chii ende am worried maimboripota mapurisa here nyaya ndakanga ndaenda kuripota penalonga saka pendakaenda kupenalonga ndakanga ndatopuwa tsamba yekuzi ndiende kwadokta kudzoka nedoctors report ndiri ikoko mapurisa akamufonera kuti uya kuno kupenalonga ndina mai wako akapindura zvino zvakapindura nemupurisa ari kubasa saka paakabva basa akanotaurira baba wacho saka ndandisitori kumba ndanditori kuwakuru nekuti pendakauya ndichitaura kuna mukoma akachenda urapiswa nekuti nyama yako ndaona kuti yaarikutsa kwabva naenda kutaurira vana vanobva ndiendesa saka uyu paakadzoka kuya kumba uyu achichiti ndakocheta vana kumba nekuti ndinenge ndine vana kumba baba wakaenda kotuka mwana uyu kuti mune dhiri ramarunga kuita sei kuti musungise pudzi mune utsiru nayapo muroyi saka mwana pakayashitanga kabva ndati ahoma kasi ngatimiri ini ndakuchidzoka ambuya tsitsi inini ndakuchidzoka ndishendini yangu kuna tsitsi dzinotsitsirira ini zvandakuita mati vanhu vakaita seava ini handiregereri munhu anorova mai wake ka ko munhu asiri mai wake anozoita sei kana uchikwanisa kurova mai wako iwewe ko munhu asiri mai wako unoita sei makaripota kupika ndakandaenda kupenalonga penalonga wakati chii penalonga vanga vatoti toda kumutora timuvharira waibva wazodii vari kumira doctors report yako here doctors report handina nekuzotenda nekuti pendakatozwa kuti baba wacho wakutuka kuti kwazi muda no saka ndakabva ndari izwai mbuya muri kuita tsitsi nevanhu vasina tsitsi nemi ndichitobva futi ikokoko muri kuzwa here ndakabva ndatorohwa futi nababa wacho maka matorwa futi izvozvi zvironda kutobva kutopora harina 5 days 6 days marorwa bva madii handina futi kuzodzoka kumapurisa ndoko ndakabva ndaya sei musina kudzoka futi mapurisa ndoko ndakabva ndaya because ambuya ndikae ndikutaurei mune protection order handina kuzokuwa ndakanyima ko iyi protection order ndechii handisi kuziva kuti vari vawaka mwana wenyu here uyu ndiye first born wamakabereka chai imi zvamunoita musanetsike navanhu ava apa kuti ndudiswa ndimi applicant kakuri peace order
ndimakaenda nomangara. Right, and it was granted kuti hamukwanisi kushungurudzwa navanhu vanoti Obadiah Rujua, Willard Rujua naIrene Story. Ndiwo kako. Right. Wakazi indivhendi yekuti wakushungurudzai wachasungwa. Saka izvo wasina wakungotakura mapepa usingazivi kuti akaita sei, because pakanzi not to commit any of the following acts. And not to commit any of the following acts against the complainant: assault, insult, threaten or harass. Saka izvo akaita 4 days dzapfurai, assault neinsult. Anditi saka unofanira kutopinda mukati. Iye unofamba nemapepa acho, unofanira kutopinda mukati. Iwe unofanira kutopinda mukati. Vari vatatu. Zvada kutoita manje ndakutovabvisa Bruce panapa wakutoendera Doktora nenyaya yedu garire madzimai. Inini ndatogara ndisiri munhu akatogarisika zvakanatsonaka, nekuti nyaya dzaitika kwatiri iye neni dzaitika nyaya dzakawandisa. Chekutanga madzimai akapisa moto pamba, achibva apisa umba yanga iine storumu yedu iine zvinhu, ine mubhedha wakabva kuna baba wangu inini wapuwa mwana uyu iri 3/4 kudai. Asi muzukuru wangu nafarastere ndani mubhedha uyu nokuti ndaane umwe achibva watsva nemagumbezi anga arimo nefetiriza anga irimo. Zvinhu zvacho kada kuzvikalkuleta, ndakatakazozvikalkuleta hedu zvazvirimo zvaita woto 4,000 mazuva. Zvinhu zvazvirimo zvese, mafetiriza, maturusi ese, magumbezi, mibhedha, zvimwe zvese zvakawanda vanhu zvakadza. Pana chitakabudisa manichido akauya kuda kuti anunwe moto wangu watoshata, tikabva tanyarara isusu uparujobva tavataurira kana kwamarara takataura tichiti mwana apisa kumba. Izwa moto akapisa intentionally kana wakatopisa ari kutoda kupisa zvokutopisa pache zvake kutoda kupisa zvokuti ainga iri accident zva taiti susu. Saka sei musina musungisa neason? Takaenda kuvabereki ason izwa bambo tikubatsirei. Ason munhu anodii anosungwa as a criminal offense. Imi sei because muri kuona nyaya dzenyu dzamuri kuita, nyaya dzenyu dzamuri kuita ndedzekuti muri kuitirana nyaya dzakashata dziri criminal, moda kudzisolva netraditional means. Hadzisolovheki pane customary means because ese amuri kuitirana macriminal offenses anotoda mapurisa. Izvozvi handingamukona zvidzota ndozautaura kuti ane peace order, but out of 5 days ago makatomurova, but peace order iyi ndozvairi kutotaura kuti haufaniri kuita izvozvi. Mambo, ndanga ndichida kurova iba, ndinoda kurova mwana uyu musikana uyu musikana mukuru uyu musikana uyu uri kuita musikana ari kuchikoro urikuzwa ndakatengesa munhu ndichiti wafunda kuchikoro ikoko dapizo wafomu 4 mandita motika izvozvi motika dziri kusvika bamba adesu zvadziri kubveka, asi akabvunzwa nehanzvadzi yake nenzi aendepi, zvikanzi aenda atumwa namai kwaShiridza. Uyu nobva asvika kumba kwakufona foni kuna Chiridza kuna nenzi here zvazinenzi hako. Uyu angatomona kudhara ari mumota achidzika kumba, saka paakadzika kumba uyu akaziva kuti zvinhu zvaaita izvi uyu ari kutoenda. Saka uyu akanga ari kukona iri mota iri kutovharwa madhoo, chibva anobvunza kuti wendaona hasi nenzi here, mai vacho haana chakataura, asi mwana wakati atumwa kwaShiridza asi havana kuziva kuti uyu afona kwaChiridza kubvunza kuti chii nenzi ari izwa zvandouta
ndiri kuti mai akazorohwa inini akapinda conduct imomo ada kuvharidzira vana kuti inini sarowe mwana nokuti inini andatozwa mwana anoita musikazwa ndikati mirai ndinere mwana wacho inini iye ndatoya nemadomasi ndikati tore madomasi amudini mupangurowo muroora andikoyawo inokuti akuna madomasi eyobva atora ese madomasi ndikati amatora ese utsinyi here hamusi kuona kuti muroora haana nyaya yenyu imimi nyaya yenyu nemukadzi wenyu muri two munotadza kugadzisa nyaya dzenyu muri two iwe nemukadzi wavo but muda kupinza vanhu mukati menyaya yenyu kuti vakubatsirei izwai haiti family yekuti wanasikana wese kusaidi kwamai uyu mukomana wani nemukadzi wake kusaidi kwako muda kuedza kurarama sei ndoda kufunza ndokubvunza iwe ndiwe baba unofanira kuva kugadzisa zvinhu kuti hazvifaniri kuita division iyo yekuti one iwewe nemukomana uyu nemukadzi uyu muri ku one side uyo mwana uyu neuyo namai wari ku one side saka muda kuedza kuti mararamiro muda murarama sei musha ruzivo ndozvandada kuziva kuti iye achibva uko kumba abva uko achiuya achipwanya futi mawiri izvo zvokumba mukana kutarisa kana kutuma vanhu kuti kutarisa iko haina nemagirazi akapwanya inini ndobvunza kuti munombopwanyire dai maseyanyu mavada titaurirani tounganidzana inini ndanatotora vana mai vokwavhumbuno kuti ngavauye tigare pasi titaurirani vokwamarara titaurirani chii chirumboitika pakurarama kwedu tigadzise upenyu hwedu umire zvakanaka apa ndopakauya achipwanya mawiri ndichimubata kuti usadaro ndobva ndiruma chibhunuchi chimwe chakudaroko ndibva ndatorekera ndokuona kuti ndakutokwara ti bva ndatorekera ndokutotaura kwangu achitoita nemukomana watauri ngativhare mvura tisadiridze kuru nemavhare emvura ndikati kana chiri chikwerete chenyu chiriko taurai amaundi yacho mupuhwe amaundi ndopovanetsana kuti mbudzi yangu yomakatora imini michena kuno chindipai nditengese ndikupei mari yenyu kana iri ningiriri wakaenda kunobika doro kwajeya chako kwawakaenda ukapedza 1 week wariko vari kubika doro ikokoko vachimwa doro ravo iro rego nembudzi yeyo vakatora yemukorore vasina kutaura kuti mukorore tikana kukumbira kuti tipowo mbudzi tiende nayo kumarango avari ndio kwavatora zvinhu izvozvo saka ndinoda kukumbira kubvunza kuti zvinoita here kuti mukadzi wemunhu inini madzimai angu haana kumbonitaura ndiri kuenda kwajeya chemudoro vana hawana kuti kwakutane vana wese kwakuenda ikoko inini ndinoteera here ndiine jana ndine mombe dzandiri kubvunza ndakatoona kuti zvizo dzambudzi dzendandasungira ine hana kubvunza hangu pakuti muri kuende mine mbudzi ndikafunga kuti mbudzi dzakatifanani ndikati ndakazotaura ngati iwe muroora mbudzi yenyu yakaita sei muroora ndobvati yakadai iye arikutobva kumba kwake ndikati yakadai ndikati pane mbudzi yatorwa ndagara uko kugedhi kugarira mombe kuti dzabune tichaende kupurazi yomwe mbudzi yaenda pomwe ndiyo mbudzi yenyu iye muroora pari zveshuwa vamatotaura ndiyo mbudzi yacho yaenda kuti nditeerei ikokoko hazviitiba mazvona ivo takatobvunza kuti mbudzi maende minayo vakaenda kwajashea nejongwe ravo vakaenda kuita zvavakaita ikokoko hameno neng'anga dzavo zvavanga vainadzo ikokoko isusu ndisingakuziva mumusha wamabuda zvinoita here kuti munhu anobuda mumusha iye mutorwa hatomboziva kuti ine hatombozivi kuti waende ndinoteera ndichiende iyo ndizwa kuti kwajashea izwai bambo imimi muri kumurara sei kana musini makarara kumba mukadzi ari kudirihori ini ndakatomubvunza ndichitomutaura kuti rona hamuitika mwaumugara budamo uya kunwa dzingwa here ine anambotana newejero dzingwa pavakaitira kutauzana nemukororo wake izvazvo ndo pane nyaya yangu kana iwe uchiona mukororo wako aane simba rekudzinga mai mumba mai achinogara mudirihori anditi iwe uri kumba zvazvi kundirakidza ndizvoti iwe sababa hauchakwanisi kukontrora baba mukomana izwai iwewe ndio hamunin'ina uyu iwewe ndio hamwana uyu ndiye hababa pamba pako iwewe iwewe wahamwana baba wauyu because kana anikwanisa kudzinga mai kuti ndaurare mudirihori iwe uchadza kutora mukadzi wokumdirihori kuya naye mubedroom because mwana haasi kuzvida saka ari kutonga ndiyani handikakatiye nokuti nharo dzaanoita handidzikwanisi izwa maproblems enyu ari kukonzerwa nekuuya kwemwana mwana akashayika apa maproblems enyu anopera mwana akashayikwa apa maproblems enyu anopera ende chimwe chinhu chandinoda kudza kuti baba
ndechekuti pamwe pacho kana marriage isaiti haichaiti, musaimanikidze, munokwadzana. ende ndakatotemwa ndikaenda kuchipatara chatemwa ndakati ndichipopo zvitotara ipapa kuti ndosaka ndati kana chinhu chisingadi chisaiti hachidini, musamanikidze chinhu chisaite sei, chisaiti. Kana maona zvokunetsa purazi nderenyu mese muri 2, mukadzi nemurume, munoenda kulenzi uko rodivide kapurazi uyu kwake uyu kwake, toizviona kuti mukomana uyu unogare unozwa here zvindiutaura ndati kana muri kuona kuti zvikudini zvikunetsa, rambanai zviri chii zvakanaka, umwe naumwe uenda kwani kwake, wozvigarira upenyu wake asina kwadza chii munhu. Zvikunyeperera kuti muri mumarriage ka imugara muri kupondana, iside kuti mudya nebota muri kupondana, time muri kudya nebota muri kupondana every time. Ndinoshaya kana bota racho muri kudya narini nguva iya. Uyu uri kudhiriwori, uyu kana isiri kukuzviwa mbudzi kwajecheya, uyu gare uyu kwamutenda, uyu uruko, uyu kujogora to, uyu nguva chaichayo yekuti baba namai vomba iri pano. Uyu imba yapiswa mune fertilizer nenyi uyu chechinyasa kuitika pamba, munoona paine future. There's no future in this way. Tema ugozo kutema iwewe dambudzo rako rautero, iwewe dambudzo rako rauta kune maitikira ita zvinhu ora kuzoti iwewe uri kutuma uyu, iwe ndiwo wakutuma uyu. Uyu zvaari kuita zvese wai iwe urikutadza kumunyarasa. inini pakutanga kwakaita noizi yavo vachitaudzana nemukororo wake nandisipo ndandiri kumatambudziko amai pakandakadzoka inini ndakati imini maita izvozvo ndisipo ndikanga ndichisumuka ndaitika ndichisumuka inini ndewataura kuti andipanapa handisvika panapa nenoiziva handisuda noizi kana mani chidomo sasauridzana nevanhu ndakatowataurira hawasi kuzwisisa otherwise. Izwa bambu uri kuti iwewe handiti une muuyi pamba pako visitor, handiti visitor yonesana nemukadzi wako pamba pako iwewe, handiti iwewe baba kuti sarai muri panapa muchitaurira nezvakanaka, visitor uri kunesana nechi nemukadzi wako uri kuti it means izwa zvinenge zvichireva kuti urikuda kushandisa visitor kuti nyaya dzako iwewe dzitoitewo, because iwewe actually know kuti paparazi hapano kuti iwe nemukadzi wako, but sei urikutadza kutaurira mwana wako kuti mwana zvauri kuitira mai panapa hazviiti, enda kupi kwako unoti iwewe. Alright, mira mwana wewa ane dzimba dzinoti iye iri paparazi, musasatomupeba musasatomupeba ngaaende kumusha kwenyu, ngaaende ogara kumusha kana ngaatsvage kumapurazi ngaatsvagewo yake purazi ngaga kumusha muna mushe ngaaende ogara kumusha iko. ndira kungoti ndikumbirewo kuti nditaure kuti inini hangu zvenoizi inini ndagara ndichikuti noizi handiidiba ndisaura iwo vavo wese havo pana ndisikatauri kana vana avo right, iwo vana ava kuti inini ndirowe nditi inini ndida kudisciplina vana vari kuita misikanzwa, handiti izvozvi ndataura kuti pakuya motika handitika saka motika dziri kuuya idzi inini handisi kudaba vanhu vanouya nemotika baba pangu. Iwewe pakaenda kunyenga mai yavo waenda netsoka bhuzwa kwasina motikari, dai wanga inewo motikari kudai waenda kumusiyamira nemotikari. No, tiri kuti isusu ka ndipei chekuti mwana wanyengwa ka hazvishamisi eji yake yakudhizepa kuti anga chinyengwa, saka baba namai hamukani yekuti mwana wanyengwa. Bambu dai wanga uri mumauniversity nemumacollege nemumaboarding school dai waona zviri kuitika umu waizviura here.
Kana zvadaro kurwadzisa vamwe. aiwa Kutengesa mombe kuti mwana afunde. izwa bamba ndati usanzwa ndati dai waiona zviri kuitika mumakoreji nemauniversity nemumaboarding schools zvautaura zvomosika zvitaurire pano vamwe baba yekutoti iwe uri pano izvi zvazii wabhadhara mari kuuniversity iwe uri funga kuti mwana uri kufunda uri kusikuru kuuniversity iye anenge ari kujameson hotel kana kuti ari kuvhictoria falls ari kufara zvikoro zvada kuvhurwa mudhara zvikoro zvada kuvhurwa mari yangu yesikoro asi every weekend atamake sure kuti hangu kari kukarimba big falls nyanga nechi bambo tese uri kuona uri muisa uri kuno kuisa uri muisa uri kuno kwane vana vasikana unosvika pekuzvimbirirwa zvinoserera kusvika wazondoti kubva mwari ndizvo wamuchichenjetayo kuti asafe uzova wakwena wabereki wese vari kuona bambo wese wabereki vari kuona wese avo zvimwe zvacho nongoti mwari we ndimi because you can't control this because ukatorazi nekuti mwana azotorwa nemotikari nhasi saka daumudisciplina mari yangu yesikuru aiwa komai wapinda pa that is normal kuti musikana kana asvika pazera rekuti akuda mukomana anototsvagwa nevakomana vakawanda iye ozoda hwani kana ariwo lusi woda wakawanda and zviriko izvozvo zviriko kuti zviriko kwese but ukabva wadanya huteza anotofa nenyaya idzo nebp ndiwe kana zvakadaro orit ko iye wemotikari ngabudawo mumba vaende kuroorwa kwacho 18 years wasvika akandoroorwa chete ari below 18 neurikuita 16 years anotoenda iwe wacho iwe uchienda kujeri mukomana wacho achienda kujeri ndiri kuti bambu izwai bambu pane zvimwe zvinhu muupenyu zvatisingakwanisi kukontrola munozwa bambu pane zvimwe zvinhu muupenyu zvatisingakwanisi kudii kukontrola ba asi zvaunokwanisa kubatsira chete kulimita and you can only limit the extent yekuitika kwacho asi you cannot stop it ukaona mwana musikana kuti makararamba unokiya vakiyi woendera kubedroom asi unozwa mangwana makuseni nanga asi mubongo wadzoka makuseni asi iwo makiyi wakarara nawo kubedroom and you are just trying to limit chii nekushuva kuti zvakadai zvakashata but kana zviri mari hauna zvaunokwanisa kuita vava ungatosita iwe ndonotoita bp watamborowa munhu bambo wapedza kumuchaya zvavamuchaira izvo vatoita futi after 5 years wakambozviita kuti wabva kuchaya munhu after 5 minutes zvavamuchaira wobva dzokorora futi zvimwe zvacho panomira ivo nokadarerukivo paanomirawo kuita izvo zvezvo ndatombomurawa kudaizvai bambo mazuva ano mutemo hakusina paunobvumira izvo kana mutosvika pekutomubata mwana nechi anokwanisa kumusungisa izvo izvozvi mutemo uriko munokwanisa kutosungwa muri kumuabhusa mwana iraiti yake yekuchuza munhu auda kudanana naye iraiti yake baba hamuchoziri bamusikanayo imimi oraiti makamira ipapo uyu paenda kutaimira mukadzi uyu aimutaimira sei ndikubvunza uyu paenda kutaimira wake uyu aienda sei haungazviziva saka izvozvo zvaita mwana wako ndo zvikuitirwawo wako akaaa uyu kataimire kaita kuitawo uyu ndo kataimire kakuti hanzvadzi yake asi kana ari kutaimirwa kudaro ngaitawo respect kuti ndibaba pamberi pako izwai bambo izwai bambo izwai tiri kuti isusu bambo zvamunoitana newana musazvipedzere shungu dzacho pana maini
ndotambura muviri kuti muri zvamuitana newana muri kuzvipedzera shungu yenyu pana mai. Mai uri kupinda papi pamwana uri kudzidzisa nyaya dzake? Kozi mweya wenyu ndio ufunga kuti mai ndiye ari kutuma wana kuti chaizvo muita. Handina kuti ndiri kubata iye kumurova kuti ndiri kurova iye mai. Mai vakanga ari kuvharidzira mwana ndoda kunguva chii. But muri kuziva here pakazosvika kuti mune tsamba iyi. Muri kuiziva? Saka you are ready for it. handisi kureva kuti ndakamurova ndichida. Iri tsamba iyi haina kuti maita muri kuda kana kuti musingadi. Kwazi hamubvumirwi kumutuka, kumuchaya. Hazvina kuzi muchaya you by accident. Azi haubvumirwi kumuchaya, kumuharasa kana kuti sei. Saka kana watongomuchaya bepere rakutoshanda. Kana wakatongoita sei wakamuchaya iri bepa rakutoita sei. Ipapo pakakanganisika nokuti pandanga ndoda kunova mwana ndopakazokuti Izwai bambo, ndakandisingadi kumurova. izwai bambo, murudzwa bambo. Pamakapiwa bepa iri ivi nyange munhu akakusevha ine bepa iri aifanira kunge akakutsanangurirai kuti bepa iri kumboti chii. Hamuna kuverenga imi. Zvekushaya nguva yekuverenga ndo zvakupinzai kuna taisirewa. Kuti bepa iri kuti musambomubate munhu, musambomutuke, musambomuharasa. Akangoripota chete kuti mandiharasa, mandichaya, maenda. Isori ndakamukumbirawo sori ngati sori yako ndakukanganisira because apa ndakurowa ndakakurova ndisi kudaba kukurova iwo nekuti ini ndakati tori kusakutaura naye ndatotaura nemwana uyu nekuti wana mapinduro anga utondiita anga asina respect ba zvekuti ndibaba dai vakanga vachindipindurawo zvinhu zvakanatsonaka ndisina kungaati wana wanga wachitokupindurawo rafu wari nani pane uyo rubva achaya mai. Awatokupindurawo asi hausi kukuchaya. Kwa warubva watoti mai wobva watochaya. Warubatsira kudzinga mai. Warubva watokutsira kuti watobatsira kuti mai ngaatobve pano. Aiwa masukumidzire waitondiita yaingazotorewa kuti hapana respect. Ende vanga tondivharira dhoo ndichiti muri kundivharira dhoo kuti ngatitaurane pachena. Chakudaro guys because pamusha penyu pane division yekuti mai une wake wari kumusapota, baba une wake wari kumusapota. Ndozviri kukonzera kudai. Ndo zvaukonzeresa izvi. Ndofunga mukadzi uyu wakashinga. Mukadzi uyu wakashinga. How many times ndichimudzo achirara pamba pangu? Muchimushungurudza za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 z
chimkanziro dzayo azizawo ize mutaurira handi kutanga ndakatotora vanhu vakawanda uyai muti batsira kana zviri izvozvo zvakadaro right vana sekuru makavataurire kana vana sekuru sekuru taiko zvakauya nasekuru Jonathan vakauya wese ana sekuru vakauya tikati nemunina wangu vakauya navanasisi wake vakauyawo futi ndikati kwakatitsananguzira nyaya yake iyi zviri kungobva papi vakatsananguza iye sekuru Jona akazokumati inini muzaya handichakubatsiri baba nyaya yako nekuti iwe uramba kurwisisa ndikati asekuru dai mana mama uchingodini ndichingomfosa kuti adini azwisisane muzwisisane tizwisisane tione magariro akanaka izvo zvese hazvisina basa zvaane basa ndati kuti mugare zvakanaka starting point mwana uyu nemukadzi wake handisina kuvaona papurasi then from there tozoona kuti takutangira pano yes zvese zvamutaura inini handisurana inini kuti ndinge ndizozi inini ndarowa mai yange iri nhau yemunda ndakapapa rupiwa mainpuzi saka ndakarobva wese vari tu baba namai hapana munda wangu wakapiwa mainputs avo wachidorima saka inini ndapenda ndiri kuenda kubasa ndakati ani kubasa kwedu tunokopiwa mari saka regai ndichirovha
nditsvage mombe kubatanidza ndikurimire nzvimbo yenye yekusima wheat. Ndakarevha 3 days isikuenda kubasa. Bendarima mundo yabve ndapedza. Ndapedza bendati vanhu chisare muchikusa ndakwenda ndagarisa ndarova kubasa. Ndaenda kubasa vanhu vanokusa wheat. Ndobva ndabve ndabvunza baba munokusa wheat nei? Zikazi wangori kudaya kunoko kuenda kwamadzikati. Ndatuma kamuzukuru kariko kumba kadoko kamukomana. Libroni inonodza gogo ndazi tapedza urimi. Ribona akadzoka kanditi kwazina gogo ite zvamuri kuita. Manzo. Bendatoti aura. Ini bendatoti. Bendaita 2 days nchendo basa. Bendazotsvaga futi rimweni zuva rekukumbira kubasa bendaro. Ndichindipese kuti wabatsira kukusa wheat. Wachibva wakusa wheat. Ini hana kukusa wheat. Iwo ndo wakazotokusa wheat. Ini ndakazocheka malai. Ndiri mudise kucheka malai kwakadaidziwa meeting yemasales. Ndataura baba. Ndada meeting maizwa ere ruzi masales ichichi ku Green Valley. Saka mama ndo pakabva buda. Wachibva waenda kwatekera kutsvaga airtime. Ini ndiri kuenda kuvhura mvura. Ndatizoto wangataura baba kuti usavhure mvura. Ini ndakaenda kunovhura mvura. Hapana munhu akamuta usavhure mvura. Ndaenda bendavhura mvura. Mvura bhatanga kudirisa. Iyo wachidzoka. Wakabva wato nditodaidzira bhururu wangu. Wachibva watojamuka pana bhururu wangu arikudizanisa. Ndiyata team hambe kumeeting. Wazoona uri kuvachirohwa kuno. Ndobva ndatoenda kumba. Saka uyu pakaenda kunobika chikafu tibude kuenda kunodya. Ndotodya kudaiso mwana akararama. Ndakatogara pafara. Ndopakabva svika mama. Iyo akuti uvhure mvura ndiani. Ndakutaura dhara. Ndi baba ini anovhura mvura. Ndakakanotaura mwana mukomana kuti usavhure mvura. Ini ndindavhura mvura. Ndati mama ini ndindavhura mvura. Matipuresa mvura nei. Ndinoda mari yangu. Ndakabhadhwana uyu vakarima wheat pamunda nemurume wake. Neiyo wakabhadharo. Neroja raripo raruri mepo rakabhadharo. Saka wangoda ndipetwe $20 echi. Mwana. Yada, alright baba inyu handinezi ndine mafertilizer angu enda ndakasopiwa dhara yemachiti. Akasara. Mai wangu ane mafertilizer angu. 1 bag rakatengeswa. Ndimudzimai wangu ndamuti tengesa bag basi kana kwenda ndiri kwarusana rubasa. Wobva atengesa. Saka baba chitore bag iro mukwenda kukomotora maimbuzi. Mozondosera fertilizer. Saka ndakazovabvunza mama. Wakati mabag ako sandibvunze mabag ndakatengesa. Makatengesa mabag angu ese. Wala saka makatengesa chini pa yenyu mbudzi iri uko. Utengese mbadalishi mari yacho yemvura. Ndozotenga mbudzi yangu. Sikazi mbudzi wandibvunzi mbudzi iyo bozuri mwana. Ndakaenda kunodini. Kunoita zvendakaita. Yada makandiudzera sikazi andikuudzi. Yasa chinhu changu ndoregere kudini. Kubvunza. Saka ndo parobuda nyaya yekuzi azi ini ndakadi ndakamuro. Iyo wakabva watanga kutema wakabva watora bhemba yechimukwazo. Kwaizi makwazo zviya zvinokwazo magwati zviya zvinenge zvakaita chisibira. Ndo chakaita kunotora padara. Wobva watanga kubhemba dhogo. Baba uri mukati. Saka time yakabuda baba vakanondosangana nebhemba padhogo paya. Bhemba rebva raenda kuti pamusoro pedhogo. Mapuranga bhago. Ndopena vana mhanya vana musatore zvinhu zvinokwadza. Ndona. Ndakaribata bhemba daro so. Ndiri wabvutira ndidoenda naro. Iyo wakabva wati gwina bhemba randakaribata dai. Pendakaritsveta wobva waenda kuwadona pasi. Ndo pakuzokudza kuti vanhu vanondizungana navo. Ababa. Kubudiza ndabvunza mbudzi yangu nemafertilizer. Aiwa, but nika my point is kuti. My point is ndekuti iwe kana uchikudzi unofanira kubatsiridza kuti maina baba wagare zvakadini. Zvakanaka. Ndinotobatsiridza changamira. Izwa. Not pekuti iwe ubva waoneka kuti une side rawinaro. Pawabereki wako wari tu. Ini handina side. Side pandinoti hauna side ndepekuti chii. Pandinoti une side. Because pawakaona mai arikugara mubhani. Pawakaona mai arikugara mubhani. Wakaitei kuti mai adzoke kumba. Mai warikugara mubhani changamira. Mai inyaya yekurima futi iyo. Wakatora mbeu yangu ina ndapiwa. Wakairasa pasi. Manzo. Ndikafonera sekuru vari kuHarare. Sekuru engu. Ndikati izvozvi bvunzai momuzviti wari kuitei. Izwa shamari. Wakafonewa. Izwa kudzi zvanduza. Andika kutona zvotongobuda kuti pane nyaya dzese pakunetsana mai uripo. Andi pari kuchayana baba namai ndiwo uripo futi pabhemba nechii. Pari kuenda mai kubhani wafonera kuti sekuru Andrew kune nyaya yako yembeu. Mbeu dzangu dzaraswa. Pese uripo pese pari kuoneka pari kuchayikwa mai uripo. Kuti iwe wazoende kubhani changamira. Wakatotora hembe dzangu wada kupisa wakanda panze kudai. Wada kupisa.
Saka pendakazoti chitorewo hembe dzenyu zvangu Ine ndati zviri very simple. Patombotangira izvozvo izvi tozofamba naye kubva ipapo. Patomboenda izvozvo izvi ndiri kuti ibva papurazi. haizvozvo handisunga Ibvapo siya mai nababa varipo. Mai nababa kana wati hausi kuwirirana wachadanani hauchawirirani warambana. Ngavaende kuMinist of Lands wosvika purazi roita sei rodamburwa umwe naumwe opiwa masetifiketsi ake umwe naumwe wagara kwake. Because kana purazi ririyo riri kunetsai kuona kwandikuita instead yekuti makapiwa purazi kuti mushande but makutowesta time kuti papurazi kuenda kuita battlefield kupurazi. Vanhu vakapiwa mapurazi kuti varime not kuita hondo kupurazi. Kana zvisaiti hazvichaiti ngazvipere murunyararo andizvo. Asi chandoda ini hondo yangu newe kudzi pedza nyaya yako namai wako, mai wako achiri mupenyu. As long as pamuromo pake parorama pachibuda kuti wakamurowa, pedza nyaya iyoyo naye achiri mupenyu. Muroora kana wakaroora mbuya, pedza inyaya yako nambuya, mbuya achiri mupenyu. Muchazoti maroiwa asi makazviroya mega. Uya ndo aiwa kana usina kuwarowa ende kamugare pasi naye mutora kuti mbuya handina kurowa iyo kutaura kuti akakurowa wakamurowa papi? Inini ndakangorowa vanhu vachita handina kuti justify kuti iwe wati hauna kumurowa andizvo? ini ndanombowarowa be Swatopeni hauna kawarowa haunazvo? handina. Swatopeni unganetseka nei yako rasina kurowa? Pane angada kutaura ndenda? Inini ndakamirwa hangu semwanasikana second born yababa namai ndi Ruth Rujua. Aiwa asiyo ndiwe motikari here? aiwa motikari dziri kutaura ini ndida kutaurwa ndakamira pakati pevabereki wangu ava. Vabereki vangu vanonetsana hongu ende zveshuwa kubva from the word god chindokura wanotonetsa. Ndaitombotiwo pamwe pacho mama wachitaura kuti pamwe mama vari kunyepa asi takazodini takazozvionerawo nemadziso edu nekukura. For sure baba wedu kuti endeswa kuchikoro zveshuwa hapana ba. Ende mai vachitaura ndichinetsana baba nenyaya wane school fees. Pari kutaurwa namama kuzi mwana unopindira ndepekuti mukoma wakadaira wakati baba hawasisirizira kuti wachengeta vana kuendesa kuchikoro ba nekuti wakura. Ini ndomba ndakadaira ndikati aiwa hanzvadzi hautauri mashoko yawo kunyange inini kana tezvara wangu pandakaroorwa vari kutoendeswawo vana kuchikoro wakunda wazukuru. Baba watori nemarights ekuchengeta chinyi vana kwete kuti lodi inoremera chinyi mai munhu wani. Kana inini kumba kwandakaroorwa kunyange ndikaita mhuri yangu kana ndikasabatsirwa nemurume wangu ndinenge ndichiti ndiri kugarirei zvekuti kana dai kuri kuzi mai ava waita kana kuti kuhurira baba ava baba vaitodya chikafu chaitohurwa nechinyi namai vasingazvizivi nekuti mai ndo waitodini wanotomira pakumira ipapapo. Baba tikavataurirawo kuti baba honai mama vari kuda kumiririrawo chinyi vana. Baba vanobva vati aiwa kwete ndopanozovatangire neizoti wanaimi makutonditonga vati aho oright zvakadini zvakanaka. Pari kutaurwa neyekuzi mama wakapisa dzimba tangati chiro hedu tati magredhaniko havana kupisa dzimba nekuda mama. Pane nyaya vakanetsana nenyaya chachazoti nyaya chii mari yaunga wadya kwarivhasi yaidhilivhara mama mukaka vachitengesa $164 ndo yavakanetsana nani nababa. Ngaja ndiani? Baba wangu atera zvikwereti zvachiya mari kwarivhasi mama vapa vakazotera vachida kuti vachirwa dzakapa murumo iyi yakatorwa kare. Saka mukoma manje panyaya baba vari kunetsana mama wangu atori nemimba yakushu yapeshushu. Saka pavakanetsana mukoma kudzi akaenda kunopinda panyaya dzacho ndokubva waenda kunobata mamawo ndokubva wawarowa kudaro so mukoma kudzi akabva enda kunobana dhishi rakatengwa namama
regreenson hasi richitoriko dhishi roro. Nyaya iyo ikatombogarwa pasi ukatombozi tenga dhishi roro ukatenga riri zhinji zvangari rikazotsemuka. Ndobva zvadaro mukoma kudzi ndobva ndakaenda kumubata ndikati aiwa haurowi chinyi ba haurowi mhama ba. Wona mangwana inozonetsa mukoma kudzi akabva enda kopiya mamhandari ndokubva wadonha pasi mumagwero. Handisi kuti ndiri kuenga hanzvadzi yangu asi ndoti iedze kugashira chinhu chokwadi ibatsirike. Handisi kuti ndiri kumunenerera mhosva kana kuti mangwana tizovenganaba. Ndototi zvoro tikatobuda muno nhasi titomborisana hanzvadzi vadini nhasi tiri kutangira pano. Ndokubva ndatoti mukoma udaro bva ndobva apiwa mhashinyindare. Mama wapo vakasimuka nehasha vakati mwana wandakabara uri kudini uri kundirowa ukatobatana namai nomusa maiguruma musati ndiroenga mamusati mapo. Ndokubva adini ndokubva mama wadini wasimuka ndawasimudza. Mama wangu aine chikwama chaunga inacho ikutobvepa mama wakatosheya futi mari yaunga wakutotsvaga. Ndobva wasimuka nehasha ndopa wakabva wangoenda kotore moto ndokubva wangotungidza kicheni mukicheni chacho chemiti chemapango ndomairara chinyi hanzvadzi yangu zviri kuti hakuzi makapiswa mine zvinhu zvaiweta 4000 ipapo ndinopupuro hangu amamusa zvinhu zvinoweta 4000 mamamukore magumbezi nemubhedha wake utohewo ndoakatsva asi mukoma kudzi wacho akatomhanya akatombobudisa futi vamweni magumbezi anga atombotsva nechimubhedha checho chisiprei mubhedha checho chichitoriko mama kutochivharisa pachinyi amene pamama kuchivharisa. Zvese zviri kutaurwa izvi zvimwe zvacho ndoda kuedza futora baba vangu kuti baba vangu zvimwe zvacho ngatibatsirike kuona mutauya kuno kudotidini tibatsirike. Zvakatokufanira kuti kangobva panapa munotokwanisa futi kutonowira namamwa kumba zvokuti tinodzoka chinyi mugood condition yatiri kuwawarira nekuti pangwa chitoya tichitori mama watotifonera baba wenyu wazoenda kodhaka wazodai kana musi uri kuzi mama wakarohwa muromo wakandifonera neusiku wanga atofonera futi vanhu wese hama dzamama wanga atodzifona nedze kwababa dzacho hame kuti nhasi wacho watouyera ndo akatoti futi mama woye futi kupi kunoko ndakafonerwa usiku noizi ritoitika mukoma kuzandira kukufonera kuti ndotora baba iwe wari kuita noizi kuna muchembere azomushi ukazoya kwawatora baba ukawabvunza ukati baba noizi rubvepi baba akati handisi kuziya bva wati hamusi kuziya sei kuti noizi rubvepi imi muri kunoko mukamwadorendenderai neuku kumunda mobva mabva mapinda pai mumba kwete kuti muye nekupi nekunoko. Nenzi uyu baba kuti nenzi wandirowa ndakazobvunza nenzi ndikati nenzi warowa baba here zvikazi handina. Chakaitika ngechekuti baba vanga vari kupopota vari panzi nekuti nini wangu munin'ina haatoipo balineti angada kutosvikawo handizoti chakundika kuti asvike akasosiya tora kuti vasikana kana maona baba vakamwa musazotambire zvinhu zvavanenge vainazvo nekuti ndopanotangire noise nekuti baba vanoti vakakupa zvinhu vakadha kumangwana makusana kuti makandibira ndopavanotaura kuti makandibira wakanga wati wakapa chinyi vana saka munin'ina wangu akakati musazotambireba kana wauya wakaita sei vakadhakwa munopiwa kwakadini kwakajeka doro raita sei rapera apeno musikana wachatsanangurawo akazotambira plastic racho muri uchibva wadonha pasi ndobva watanga kupopota pawakapopota achipinda mba wasikana wanga dotora tochi yekuti waperekedze baba kunorara wasapite noise ba saka mama pawakabuda amene mashoko wakabuditsa anonyadzisira wakataura nechakwaza hangu mataura mama ndobva wasimuka akati ko iwewe baba waruthi ngei uchiti kana uchitukana newana wako wopinza inini pai munyaya dzako uchitukirira mwiri wangu pachinyi pawana wako awari kutore twashiumbada ndopakazopepatika kuzwa mama wako kuti iyowe wandikuwadza rwendo runo handisi kukudzosera nekuti ndikakudzosera hama dzako ndopadzinozoti ndadini ndakukuwadza ende zvesho kana hondo yatanga inopera watsvukisana ropa haitomboperi kuti kana ukati unyarara hainyararwi asi kunzwisisa ndokunenge kusipo papanguwa. Uyu arikupahoza akarohwa paunini anga ari kubata kuti baba musasarowe chini mama aba ndopakabva arohwa achifaita apeno ndopari kuziva wakadini wakandirowa handizozivi hangu asi mukugara kuna runyararo bakumbori violence again handazi yangu ndakamboitaurirawo ndikati aiwa pane zvinhu zvamama nababa tina mapowers ba zvinhu zvavatizivi kuti zvakauya sei ende hatitozvizivi kuda kwavo kutipa kuti iwewe garapo kana kuti iwewe itapo tatobvunza chimwe chinhu chaigara chakakomplaina mama waizwa kuti imimi wana imimi ndikafa munenge mine honzo pamwe pacho hamutaurire hanzvadzi yenyu sei
Wona inotora mombe dzangu ichishandisa mudanga umu ichienda kuita mari chayo, mari yacho handiioni. Wakazobvunza inenge yanoise. Murikuona zviri kuti handadzei zvakanaka here? Mukoma pandakaona pane problem ndepekuti vanozvijajira kuti da kurima apo vasina kutaura bane chinyi nemaparents avo kuti mama nababa ndafunga kuti ndiso apo opiwa go ahead. Saka paanozoenda kuti atoonekwa atobaya gate, atosunga mombe mudanga atobaya gate kutorima. Unozonga ndo paanozotaura kuti ndoda kuisa chakati. Wandopanera kuti wanga unoda kuisa chakati wakadini kunditaura nekuti ndanga ndiri kuda kutopa rima hauna kwandichipa gadzire ndoda kurima muri vangu apa. Unobva kuti haunditauriri izvozvo ba. Ndo paanozoya kuzonetsana vozosimudzira nemaoko. Uyu ndiye achataura pane honda chese yakaitika. No, it's okay. Isusu nyaya itori apa inyaya yekuti from zvese zvamutaura mumhuri hamuna kugadzikana no. Chokwadi ndechekuti mhuri hamuna rugare ba. Ndo chokwadi hapana rugare ba. Because ukaona muti everyday fight mapeace order machi hapana. Ndoramba ndikudzoka kana zvisaiti hazvidi hazvichaiti. Musakuwadzane ba because umwenyu achafa. Rambanai mwese muchakagwinya. Umwe naumwe oita zvoita noupenyu wake. Kana musadanana hamuchadini? Hamuchadanani. Musamanikidzire zvinhu zvezisaiti. Because zvamutaura zvese ava fight after fight and the fight inotanga nhasi. Because if you imagine kuti uyu akatororwa but autora chinhu chakasoitika ari kaage keuyu. Asi hondo idzo dziringoita sei? Dziringoenda dziri kungo hazviiti. Ende ndanoda kumbotarisa wangu history yacho. Ndimboona kuti pamunomboripota kupolisi every time pakuitika zvinhu action inombotorwa ndii. Because kana pesa ava kuri pokuti every time pamunonetsana muenda kumapurisa sei pasingomboitwa action? Sei pasina ari kumbosungwa? Ndiyani? Bambo makatombobikwa netambo yemagezi ngemukere. Sungai bambo sungai. Inini izvozvo ndakamutaurira kuti handina hangu kwandinokwanisa kuenda ba kana kumanga. Hamusopindura mvura. Ndati makachaiwa here ngemukere uyu. Akambondirowa. Zvatopera. Angambona ndura. Ndosaka murusha. Mubona zvinhu itori report itotaura kuti baba akatongachitoa medical report yekuti wakatobikwawo nemupwere iyo. Ende vamwana achitoza aishandisa switch yemagetsi kuchaya naye mudhara. Ndosaka mudhara uyo achimusamba. Ndosaka mudhara warusamba mufana. Aiwa no, ini toza ndataura pamwe. It's very pamwe. Uyu mwana wenyu ko. Anditi. Ndatozvitaura ndichazvitaura futi. Ukaona mwana asina matyira kurova maparents. Asina matyira. Imi moramba murugara naye. Hazviiti ba. Mwana uyu ngaabve paprasi. Tichakupa nguva shamwari kuti izvozvi this is August. By October unofanira kunge wabva paprasi. Kana usina kubva ipapo kuti tichaisa isusu kuti ubve.
because kana uine hunhu hwekuti papurazi pasiri pako pemaparents, the next thing uchatouraya maparents acho kuti purazi yacho inyatsa kuita yako. Because kana uchikwanisa kuti iwewe mai pane zvashaisha papurazi, iwewe ndio unokwanisa kubvunza mai kuti sei usinaita zvakati, iwewe kubvunza mai kuti sei musina kukusa wheat. Mwana iwewe kubvunza mai kuti mai uya kuno sei usina kumwaya wheat. It means ndo uri kutonga. Zvino hatibvumiri papambo kuti utonge zvinhu zvisi zvako. Tonga zvako iwewe. Avo iri avasiya varipo papurazi ravo. Kana wakonana zvokuti hawachadanani, wachazondouya wotaura kuti hachichadanani ba. Woita procedure inoitwa. Ioneka kuti purazi yakuita sei. Iwewe you are not part of purazi, haupo. Enda waita application yako ulezi upuwe yako purazi. Iyi purazi haisi yako. Uyu mukadzi uyu nyama yake yaibva ngekuchaiwa, yaibva. Imi mitoro tumenze endai VFU mangwana ndozwa kuti maendewo. Kana musakaenda handichaduzi kunefuti futi pana. Titese ndati endai netsamba yeprotection order mangwana mutaura kuti ndakachaiwa 5 days ago, munhu iye watondichaya futi. Endai VFU mangwana kupenharoma, mapurisa awo yaite basa ravo. Musakaenda handichaduzi kunefuti futi pano muchitaura nenyaya dzenyu. Ichi mapurisa anenge aripo kabvasi everyday. Endai motaura kuti aviolate chii peace order. Details because nyaya yenyu i-domestic violence. Domestic violence inototongwa uko, munhu otopiwa mutongo wake as long as paine medical report iripo. Kana mwana akakuchayai mukazi endai muite medical report, makatora here medical report? Hamuna. Anditi mai akachaiwa futi endai mutore medical report? Hamuna kuenda. Wochaiwa futi endai mutore medical report? Hauendi. Saka uri kuti endai mangwana VFU kupenharonga mandi mangwana kana kuti mandi muenda nekuti paviolate chii, then muhamanitora kuti mapurisa ati chii nenyaya iyo. Then iwe mukomana chibva wagadzisa nyaya dzako dzekurowa wabereki, usati wabva ipapo yako dzekurowa wabereki, chibva watogadzisa nyaya dzako idzo wachiripo wabereki wacho. Ngawatokutora zvauri kutoda watobva watowaitira. Ndoda kuti munhu sekuti inodei kubva kuna uri, mudei kubva kuna uri, yokuchaya kwakaita. Maitaura izvo muduka. Nemime mai. Taura izvo muduka. Mwana uyu anga akamborika futi. Wakambobvisa futi mombe. Wakambobvisa mombe? Ehe. Abvisa mombe ndobva adzokorora futi. Ndobva adzokorora futi. 2011 achindirowa, 2014 achindirowa, 2017 achindirowa, 2023 ndopakazondidzinga baba yakagara mudana. Izvozvi futi. Musasaerengenyi zvese taura izvo zviri nhasi. Saka ndozvacho handizii zvokuti mwana kuripa anoripa zvaunoripa sei. Ndingotaura nokufadza imimi hati suba pasi pemoyo wenyu. handisuti hati unerwo. Ndangati pamweni ngoti hapana angaruziva kuti akamboripa. Saka ndandati ndijekese. Saka akamboripa ndobva adzokorora futi. Ngaripe futi. Yakambozi aripe yacho mombe yacho wakabhadhara here?
yakabviswa ndimaboshwa. Yakabviswa ndimaboshwa. Saka handi yake. Aisi yake yakapekwa. Wakati sekuru wangu wari bombo. Alright. It's okay. Don't worry. Ini ndazitaurai yemhosva dzekumashure. Mudei. Iyi yakatopfuura ndiye mhosva dzekare. Iyi kudai mombe. Alright. Ngatsvake mombe handiti. 30 September shamwari. 30 September. Imbonaga ibhadhara mumbere. 30 September. Iwe shama taura nayo. Wakachaiwa kane mwana nemene switch yemagetsi. Taura iwe baba. Alright, no. That's how you do it. That's how you do it. Mitera kula singa na mchana kula singa. Haufani kuti mbudzi. Why? It's because paakambochaya mai iwo ndo akapa mwana mombe yacho kuti abhadhare mai. Saka iwo zvauchirwadziwa manje kuti akubhadhare iwe. Arungobhadharawo mombe. Mambo takachinjana. Iya ndakaona kuti abhadhare mai ava mombe rume. Hazviiti ndikamupa tsiro. Tatsirwa. Ndikati chipa mai kari katsirwa. Alright, it's okay. Zvakanaka izvozvo. Iwewe mombe, mai mombe. Yamai inofanira kubhadharwa, yafanira kubhadharwa end of September. Yababa inofanira kubhadharwa by end of November. Titese. Izvi zvoti asazi ndinoti mombe yenyu yacho anoyachibhadharira pana. Yamai pana. Yababa yacho anoyabhadharira kuti pana. Kana usina kubhadhara tsvagara. Tinotite discipline. Ngatirespekte chinhu chinonzi mhuri, chinonzi baba, chinonzi mai. Ngatisarejuse ofisi yamai kana ofisi yababa kuita ofisi isina basa. No. Kana Bible charo rinotaura, honor your mother and father, kuitira kuti mazuva makore ako epanyika aite sei? Awedzerwe. Zvinoyewo ponda vanhu vachiwa. Ende apo uri kuwapondera chinhu chawo. Hazviti. Chienda mberi zvadaita Monday, ndinozwa kuti vasvika kuVFU, ndoda kuita follow up yenyaya iyoyo. Iyo wobhadharawo. And I want to see that report. Ndoda kuinzwa nyaya yekuti sei muri ngoti pamuri kupondana nyaya dzenyu dzisina kwadziri kuenda. Ndoda kuiona kuti pamuri kupondana sei inongoperera papo. Ande.